TV. Ndadzoka manje. Muri Zimbabwe. Ini ndochibvondora. Ndozvitangidza ini. Ndozvitangidza ini. Kana iri history tingakanyorwa ndona kunyoro ini. Right. Paita nyaya diki panapo. But yakakura futi at the end of the day. Nyaya dziri muma streets panapo. Yekebhu makainzwa skillful da kurwa pa kebhu makainzwa ende kebhu yakasainwa nema MPs nema senate nechinchi nekebhu yavepo izvezvi zvatosiyana. I hope ipapo mukupaziva ipapo. Saka tirambe tichidzokera kukebhu toda kuti tionesane because nyaya iri kutaurika iripo ndekuti pari kunzi mudharo ari kuti ndaneta. I'm sick and tired. Ndauda kuchimborestawo ndimboonawo cheuviri chekumbodyawo. Nyaya inoitika ndekuti vanenge vaona kuti nyaya yekuti ndirambe ndichangodai ndombogarawo pasi mbomuka wakazororawo mbomuka wakarara. A lot is going on. Hatingazomention zvese zviri kuitika but one nyaya yazoitika panapa because pazonzi skillful ruda kurwa ndekuti iyada kungosaina bhiri rapera kada unosaina bhiri apedza kusaina bhiri 7 to 14 days but I'm tired. I understand the strategy kuti zvairi zviri pa2 because vanhu vanotaura kuti paachasaina achidaro kunobva kwadzoka muhard as interim president for madays achava ari interim acho iwayo achanga apuwa. Isusu manje ipapo atikurumidze kupamhanyira kuti saka iwe uda kuzoti interim no. It doesn't work like that. Interim bo neuinterim wavo wavari kurongerana iwo nani na Mr. Mohad. But guys, nyaya iyi kai ari kuzonzi ada kuzotedzera kuti parliament yonosaina Mai Mnangagwa ndo yonodedza Mai Mnangagwa yovavhotera vopinda. Remember pa bill apa iri kuti president anofana kusaina 10, anofana kusarudza 10 masenators. And guess what? For you to become the next president, you should be part of these people. You should be from Senate, said or MP. You should be a member of parliament, just a member. Senate or something, amen, whatever. So Auxillia is going to be appointed ikoko Senate. Then the next thing anongonzwa kunze akuta se na interim vaya manje uyu ngava chipinda vachuya varowe basa mufana kusesekedza so that mudharo anenge akupota chirwa ma movements ake achitotonga akadaro achitongera pamukadzi papo anonoorowa kana habeno vakori bagadi. But strategy iyi ndo understand futi zvairi yekunzi kusaina because inini toda kuti tinyatso position sezvairi strategy yekunzi yekusaina chini wari saina wobva wati 7 to 14 days wobva wanikina then the next thing parliament yakuti aiwa takati nguya mupedzise basa ka 20 munenge muchiripo uya mupedzise basa wobva watanga vari kumufosa wobva adzoka achingodzoka chete atomunyowani atomutsva atotangidza achitongotangidza chete kudaro 7 years dzako atova fresh kuti ndakuchitotanga 7 pano ndokuti term inotanga vakanyora kuti materm ma7 havachaverengedze kumashure because anenge achiti ndakariza ina asi manditora semunhu munyowani andimukibata. But engo iro ngatirise paside because that's my understanding. But ndo zvazvitongoriwo even ndichitozvo understand zviri more than ipapa. First leader manja vane madhira vatanga kuita nevanhu vekurussia. Vanhu vekurussia ndo vanhu vakabvira kudhara vachitiremera. Kana muchirangarira madezi pakatanga 2018 election pane vanhu vakaenda kurussia vachinoita zvevaiti Russia ndo zvibaba zvekuriga nekuriginura chinhu chinonzi election. Unoti chibaba cheche vanopabva vanagreen zvemazita izvi I doubt kuti Putin anopapa and ukaona gap raanenge akarowa mamwe politicians ikoko anotamba politics dzimwe dzekuti unoshamisika kuti iwe mudhare iwe zvinhu zvese zvonga zvifunga nguva. So panapa amai Mnangagwa vari kuti I was delighted to welcome the newly appointed Russian ambassador to Zimbabwe, His Excellency J. Gitkonjvu, for a courteous call our discussions
focused on strengthening people-to-people ties through tourism, culture, education, and humanitarian cooperation. Together, we will continue building bridges of friendship founded on mutual respect, shared values, and opportunities that uplift our people. I also look forward to promoting cultural exchange through gastronomy, tourism, and education, bringing the people of Zimbabwe and Russia even closer together. That's Auxillia Mnangagwa. Remember, this was not an official visit because this guy tatozvinzwira kwavari kuti madedza munhu wekurussia mamugamuchira hadhiri mamuchita nare ndire chii isu toziva kuti vanhu ava vanofanira kusvikira kupresidential something but onai panapo zviri kutaurwa nemazimbabweans otanga toti on what capacity do you welcome an ambassador? Because you are not an ambassador. You are not the president. Yes, you are the first lady. But zvinobuda here kuti imi makutora banga maambassador munoni kana manga zviri nigirikini, was it necessary futi kuti mubva mazoti mazinigirikini vanhu? Asi zvekaunda here asisi zvinhu zvakurova zvana weekend zvekuti anobuda pachitaurwa nyaya yechinzi atora tenda re2.9 billion rekurenovata airport kuKenya iye ozobuda kuti hai michiko chamuda kuita imimi vecho veikoko vobuda vachikonfirma kuti hatina dhiri ratarova. Iye akachiziva kuti anenge ane kakambani kaanenge agadzira kachimuforimbo kekambani kanyowani kuti kanenge kapfekera kapuka reward with that tender and anenge achicompete against himself. Muri kuibata chayacho. So ndikuona kuti achisi chimuforimbo chekuti now people are complaining imimi mazomudedza what mutaura zvakawanda. So how does an ambassador pays a non-government official a courtesy call? You are but just a first lady. These things you and your husband are doing are highly illegal and short of treason. It's unheard of. You are placing yourself in government and doing things even a minister would think twice. Guess the funny thing here is the word illegal. That's the most funny thing, the most funny word I've ever heard, especially by these guys, by these people. They don't care. They don't. Ukatoa chakati illegal even mutemo these guys zvese zviri kuitwa akomana gavari kuita these guys they are doing the unthinkable. They are doing zvinhu zvokuti zviri unexpected zvega zvokuti iwe ukagara pasi ukazvibvunza iwe ukati kana kuti ukadatsira kuzviita iwe ndo kunotunge kwakutopera kwako ikoko but havatombozvikendenge chero katoti hanzi ndoda unoda izvo kunotone zvakawanda zvinoitika behind the closed doors. Mwakazopuwa mwana wake akazopuwa prize cherimwe gore zvikanzaiwa paitwa ipapa pasi right ipapa paitwa famiroro it's not good. Family mazomupire chi mwana waye yacho chichi but because of ignorance of not knowing kuti who the person was ndiani munhu iye parazi racho ko iye ukama hwake na uyu wacho uri papi because unenge usingazivi zvikanzi hanzi paita sei panhu pacho hapaiti zvikanzi alright investigate and arrest. Uchinzwa that word iroro wega wakagare kuti investigate and arrest wobva wanotraya uda unoinvestigata the next thing wakungomuka uchibatwa nenyaya dzakubva unzi iwo wakadai musi wakati wadzingwa basa zvosinganzwisisi awo dzingwa zvaya zvokunzi rapera unongodzikiswa kanyembe mbija inobva watransfer waswa kumwe kwakadhakwa kusina kana dhiri unoiswa kana kakembe kana kugokwe kure nenzvimbo yawanga uchida kutira basa rako uchifunga kuti urindingire. So when we are talking about nyaya dzeku dakuringirikina izvi hazvishande zvekunonzi muri kuita zvinhu zvisiri right. Ndoona vanhu vakawanda vane that belief muchazomhanya muchazosungwa muzodai. So these guys as long as party yavo yachitonga hauna kana hwana vanosungana naye nekuti tarisa kuti pana Mugabe zvakatadza kushanda kunosungwa dzimwe shiri dzimwe dziri kuningine but if you are thinking kuti maybe uyu achazobatwa achazoita sei as long as party yavo iripo
ngatifunge dzimwe nyaya nekuti chero ukatouya uri next president uchida kutry kunovamisa fanike akatobva again peaceful anosaramba ari in control of the whole system. That is the reason why izvesvo he is so desperate to avoid Chiwenga's presidency. He is so desperate to avoid Chiwenga from becoming the president. It's to him is better kuti atoti okay ndatopa kana mukadzi wangu kuti akontinye ndapa kana ningi kuti akontinye kwete kuti Chiwenga apinde. Zvibvunzewo kuti sei asiri kuda kuti uyu apinde. There's a reason for that. Not just a reason, the reason for that. So that big reason iripapo unofanira kuzvibvunza wega. Ukazvibvunza ukazvipindura kana une dzako dzichishanda mushe uchatoona kuti dzimwe nyaya dzacho hadzidzi kuswera tichibvunza futi. Unongozvipindura wega wobva waona kuti mawani ndo zvinenge zvichiavoidwa izvo kuti azobuda unzi ana anozosungwa achisungwa anoti kusungwa uda kundisunga. Nwe mchitozikanwa kuti ningi tikazodai muchamhanya muchaita seotonzi alright ndimazviona zvinhu zvari kufunga. Saka ndo pane pachinetsa nyaya yacho. Now ndiri kuonawo mwari kuti dear mother, please make means to bring back our fellow Zimbabwean brothers who are fighting for Russians in Ukraine. Some have been killed already. Please bring back those remaining, please. On this one I don't want to comment about it. Gatunzwa kuti mwari kuti kudi because pane dzimwe nyaya dzekuti atidi kuti tinikirikine nyaya dzekunzi vari kunikirikina vari kuzodingina ku Russia. No. Right, I hope you asked him about Africans and specifically Zimbabweans who were into joining the Russian war. Whilst we are talking about Zimbabweans in foreign countries, any plans in repatriating our relatives in SA? If we were to talk about nyaya iri kutoitika ku SA, these guys they don't want to hear anything to do with the Zimbabweans in SA because they know kuti it's a big threat. Munambo buda kwenda kunze kwenyika anonetsa anotyisa because anodzoka ane exposure. The next thing achipinda kana mushopa ari kutoona cost of living yakanyanyisa. The next thing akanzwa kuti mabasa acho aripo akutoona kuti azvikumecha nelifestyle yacho iri kuraramwa. The next thing akada kuti zvese zvinenge zvisiri kuita zvese zvinenge zviri wrong kwaari. So those people havavade zviite chero tikada kuti square tichiudzana panapa guys. Let me be very honest with all of you panapa. Those guys they will never help. That's why vakatumira 35 mabhazi anokwane. Do you know kuti number yemaZimbabweans agara mu South Africa munomu kuti mabhazi anzi akwana unozoti pane pauya mangani mabhazi ere panoda mabhazi kana tikuta zvemabhazi anonzi akwanisa kutakura kota yemaZimbabweans tikutaura zve about 5000 buses dzinokwanisa kutakura kota. Even kota yacho haikwani but ndo number make sense. For example tukanzi we are sending 1000 buses, it makes sense. We are sending 2000 buses, it makes sense. But 35 buses unoziva kuti bhazi rinokwira unongani ere? Do you know kuti bhazi rinotakura unongani? Kana miza anza mbva mazvipindura. So and you not stress yourself muchibudikira makutanga muri kubega muchita sei zvina kunaka. Right, another attempt to a bedroom coup loading, always trying to create dynasties. It will end in tears. What with Zimbabwean first ladies and sticking their noses in government matters? Who appointed you, ma'am, to government? Only your husband and son are in government, not the whole Mnangagwa family. Guys, let's meet in the next one. Ina handidi zvokuzonzi ndataura zvakawanda panyaya iyoyi because kana kuti nditanga ndine zvimwe zvandazosirira kana ndaita sei nyaya iripo yamuri kucomplaina I understand kuti ndo zvazvingori zvinhu zvacho, but these people expecting something from these people is the waste of time. Do not expect anything from these guys because they don't want. Ndo nyaya iripo, hapana chinotonzi chesvino chataurwa ipapo kana kuti ungatotarisa guys munotozopa stress isina musoro wese. And inini chinhu kana pane chinhu chandinotraya kugara ndichiavoid stress awana stress. I'm telling you, ndikaona iwo wakustressekana indakutorwadziwo. Anyway, ngatiperere panape ingatonetsa.